Ukushaga chiko munda mangu kusenseni ubva ku ndobva kurufu kwasekura chitende kwasekura chitende kwa unobva usiku uno ndakabata kuti chiimba nokutamba kuno manje unobva udarika nemunda mangu kuti zvifambisa sei uda kutora zvinhu zvangu zvakasiyana kumbe watora chipepa changu chandakasiya pachi chiri chipepa chacho chipo chakadaro chinenge mabagwa andi munhu kaende kurufu unoenda wakabata mabagwa kana kundochema ndaenda nazvo zuro ndikazodza kuti kwai unouya nazvo mangwana wakuseni pavanovigwa kai manheru munonge uya muno nendiri yangu anobvuya achitenda wakasheka ane ana ari kuzvikei wakadliwa imi saka ndo zvinopoti isendiro kumashure kwehembe kudaro ndonyara kufamba nayo anhu achiona ini unongochimbonyatsozvifambisa senesenzeni nemhaka ye ndikupi kurufu kwachitende kwacho wada kuenda vari kumbiwa chitende hamuzivi mbiwa chitende wakasheka vane vana vari kuuk vaya ambuya vaigara apa tanga tiine chingwa nezvimasoseji vane vana vari kuuk ka vamwe vari kuuk vamwe vari kuamerica vari kumhiri kwamakunga ava vanga vakajoini sigwa kwainonzi remembrance funeral services ndaiva zvichagwa namwe vamai pamoto zora aibika vakajoini kwainonzi remembrance funeral services kwai funeral services yacho kwai remembrance yacho ndingoti vanongobhadhara $16 pamwedzi kana vari 1 kana vari 5 vanongobhadhara $19 mwedzi woga woga papakeji yacho kwai nehwindisa kwai vanopuwa kasketi papo pa$19 kwai vanopuwa maruva machee matende zvose kwai nebhazi handimbe achende vakasengwa kubva kumasvingo kwavakashayikira kuya kuno kumaundarini kwai vakasengwa vakauya navo nebhazi zvedu vanhu vakauya navo nebhazi vaida kuchema vachibva kumasvingo zviriko zvimwe zvikomana zvakabva kumasvingo vakauya nebhazi zvakumukira kusenseni kuno kunzi unoona vabika tii here kumwe iko kunenge mukurufu kwacho vanenge atobika kare tii apa ndikumbadzokera kumba ndadzokera zvekurufu 10 time handakalata tichiimba ndomonogeza zvamono ndechena kai taiva kuti dhimi vakauraya hazvina mhosva vahukama saka ndiri wadongodzisiya ikoko wozongodzoka ndoshayiwa ndiri yangu vanhu vanobapa rufu vamwe vanofambira kubai saka ini sezeni ndi kunyatsozvinota unomboenda kunochema waenda unodya chikafu kodliwa zvonaka imi chero ndikachema ndindovamutsa kodazvonaka imi remembrance vacho here vachatouya kwavagatovachengeta ndovakandovatora zuro kumochari vanotoita zvose saka inga zvakanasa ndokwanisa kujoinawo kuita remembrance services yacho funeral services kai ikamuchida mungojoina iyoyo $19 yakatonaka plus mukangobhadhara izvezvi mwedzi uno mukabhadhara mwedzi uno ya neunouya wachozva mukangoita problem vototanga kutouya kuzotokuitirai kutozokukavhai votouya nebhazi rotakura vanhu pa$19 iyoyo zvose airtime kwai vanopuwa neairtime inga zvakatonaka nezvigirosari inombokunda kuenda kandaisa kudia unoza mvura yaramba kunaya ndaidiridza kachibage changu tesaona chibage changu hamupa nezvara imi chaoma kunaya zvakaoma zvinhu zvacho makafirei naimi pakaipa kuti kaite semvura yacho ndezvamwari asi zvedu ke zvinaoma nganyengerera ndokunako kuti apudzirai tigeji yemavagwe saka ndipoka chimwe chishoma ndingonokanga zvanga motondachekanga maputi kumba kwangu kune nzara uye somhuri idzo kuri kulwazoneka zvindasiya chigadzira mabhodhi ekubika maraisi tobaya saka togona kuenda tiseka apa kuita ufamba sei imi mwana senzeni apa wadarika nemunda mangu apa ndaunzira tsinda toda kutokuruwa show instead kuti usadaro senzeni handidi